Masole. Makadizvenye. Tiripo izi muri yekwani? Muri yekwashumba. Yekwashumba. Kushumba ichibva kupi? Inobva abo paMondoro. PaMondoro. Handiti makamira sei paukama? Ndadzimai. Vanzi yangu. Vana. Awana. Handiti. Alright. Kubva kuMondoro vashumba. Zvamakukurudzira nemhuri, hanzvadzi, mudzimai nevana. Chii chanetsa mhuri? Tofamba kuti tizonzwa kuti sekuru vangatitsanangura kuti chii chiri kunyanya chinetsa because tiri kusangana nematambudziko akawanda akasiyana siyana, urwere, vana kusaroorwa, vamwe dzimba vachibuda mudzimba vanenge vamboroorwa vachibva mudzimba. Saka kuda sekuru vangatitsanangura kuti chii chiri kukonzeresa. Makambosvikawo kwenyu? Nawe handisiwe mvura mugadera mwiridoni. Rikushomeka mvura sei? Tambeka kumapostoli. Mutsanangudza ino dzinenge dzinotipotsa, saka tiende kuchivana. Alright. Sekuru hanzi tabva Mondoro nanashumba. Yeah. Hanzi matambudziko acho haichanganibheki che. Ichanganibheki. Hadzi akata kuzara. Munoona Komarobe ndinozvitenda sitini kuti munhu wese matambudziko anenge akazara bheki. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala vanotipa mukana wekukumbira vazimu. Asi chinotipa kuti matambudziko awande hatisisu. Nokuti inini kana ndiri mubereki ndakaberekerwa nababa vangu ndichiziva. Handina kurambiwa ndikakura ndiri pamusha. Ukaona mwana akuzwa pamusha pawo, muri chiziva pamusha pawo, nokuti apa ukatasa aya machembere ndiri aya yavanhu vakuru vanofanira kuziva zvose zvinofanitika pamusha. Nhasi wouya tizanzi tine matambudziko. Matambudziko yanouya neva vakuru, asi kuzoyapedza manje vayagadzira havachagoni. Alhamdulillah, nokuti Allah subhanahu wa ta'ala mvura ichi muise mvura imomo. So nhasi unoyu wakuabvunza kuti sekubvunza kwamaita kuti ko mafamba kwesoko chii chanetsa? Isati makabvunza kuti nhasi chii chanetsa? Anokudzanza kuti sekuru hatizivi. Asi chinangwa chemhuri yavo nezvavaita mhuri mavo nezvaitwa namatiteguru yavo vakasiya. Mapanzwisisa? So mhuri unobvunza kuti anzi tiri kutambura nezviri kunetsa. Ivo vakambosiya vakati midzimu aite tikumboenda kuzvitendero, tikumboenda kuJohani Masowe, mumoti ndikuenda kuRoma, mumoti ndikuenda kuDachi. Mudzimu Komarobe ndida kukuudzai mukana mukagara mukati menyika. Ini ndiri Muslim, ndiri muyawo. Baba vangu akandiudza kuti mwanangu unganakidzwe kupi nekupi, ungasvake zvinonakidza sei, but wallahi unofanira kuramba uchitedza culture yako. Zvino avatedza culture yeMasowe. Nhasi unowu ndinoda kukubvunza imukoma, nokuti ukabatarisa so pane mhosva iri mukati medzinza. Mhosva iyo yabva yasunga chiri mukati medzinza. Saka ipa panofamba sei? Nokuti ukatarisa kuti nhasi uno vauya apa kudai vanoda kubasiriwa mukati mavo mune chivanhu. Chivanhu ichocho chakwidibiriwa nokuti paita mhosva kapa. Chinonzi mhosva munochiziva. Ndinotenda sitereki nokuti ava ndivanhu kwavanobva uku handi kuchi kuMondoro. Alhamdulillah. Mukatarisa vanhu kwaMutare kuna chingoswanjira. Every time anoita kuunganidzira vanhu kuti amutse mhosva iripo. Saka mumhuri iyi vari kuchema kuti hanzi pane chatinetsa. Ini ndakataura navo pavidhiyo. Vanti sekuru tine dambudziko rokuti vana vedu varoorwe havaite sei. Ndikavabvunza baba, mudzimu uri mumusha uyu wakaitwa sei? Zvikanzi hatisi kuziva. Hauna kusvika here? Zvikanzi handisi kuziva. Ndikavabvunza ndikatodai, anasi tenokuru wenyu mimi pamaikura imi muchienda nasisi wako iwako, ko nhau yemhosva yengozi makaita sei? Zvikanzi tikuuya sekuru ikoko toda kuti mutire ngozi yacho kana itaure isu tinzwe. Nokuti isusu ndikati saka toita sei? Zvikanzi uzai Komarobe auye. Saka chinangwa chacho chokuti mhepo iuye. Inini ndofunga kuti handina chandinovapa ini. Ndinongotora mishonga iyo iri panapa nebute riri panapa ini ndiri muchawa kai bute nderedzinza rawana. Saka kana ndikabvira apa
chivanhu chichizesuno nkomarobe manje su andikuuze andikunyeperei kana munhu akatotaura kuti ine ndigone kudeketera wallahi ndikangomira paari ndakutokwanisa ndakakumbira mazitete guru yangu kuti ini ndibatsirei nditungamirirei kuti vanhu ava zvavari kupinda musango zvavari kuchema vari kuda kubatsiriwa saka inini kana mandipa inini ndichiramba ndiri pachichawa ndiri kumalawi here ini ndini muzimbabwe saka manje suo mukomarobi kana akatonzi munhu wakwazvimba wokumasvingo wekupi ngauye tiende nekunchakata ndikamuomberere iye akaombere ini chakukumirira kutarisa indirisawira mandisira komarobi saka ndoda kuti vazukuru ava vazive kuti muzinza ravo mune nhau irimo vanoiziva here asisi vachavika nhau yekuti mumuri menyu mune nhau yairipirwa pagore pagore pachibikiwa tudoro taifekedzwa tuchiitwa zvotoita nyama yacho chingonzayo ngatitakure zvinhu tiende nazvo kumakuwa imimi zvinhu zvichinopiriwa nhau iyoyo muridzo wacho atsoka ari kuti inini mukundiita sei manyarara ndoda kuziva munoisiva here nyaya iyo tete ichokwadise kunyaya iyi ndakakura ndichinzwa kuti mumusha umu mune zvakaitika imweni mai wene mushanda imweni asi kuzoparara kwemushandi semunhu weni ndakaroorwa kwangu ndakazosvikawo pamusha ndichibvunza kuti kwaaripi zvikanzi aiwa takamuripa akaenda kumusha kwake takamupa mushando wake achibva aenda kumusha kwake saka ini kugara kwese ndaingotiwo munhu akaenda kupi kumusha kwake ndisingazivi kuti munhu akapararira pai zvinhu zvakanaka munhu iyeye aparara mumusha menyu imimi makabvumirana kuti aparara ko uyu tsvimbo yemumusha menyu nokuti mumusha menyu manga mune zimu dzimu iroro rakaenda kupi futi mune zvinhu uyu akanogara pamusoro pemudzimu kuti haungaiwa uchagona kushandisa kubatsira vana vako ini ndiripo ndiri kutoti umire bozi ini ndakafirei mudzinza iyi unobaita sei ndiwe iwe andiri ndozvatasisi wangu ari kupfuma kamosoza ko nhau yemudzimu yakamira sei kudzinza kwako mudzimu wakanyarara kare kuma98 handiti wanga kuenda kuchechi uri umadzibaba ka uchiti uite wairwira kuti uite muprofita saka chivanhu chinouya saka toita sei nokuti apa ndikutoziva kuti chitaura mudzimu wangu wakamira sei mudzinza rako tete wakwakataura zvemhepo yengozi ichitotimutsirewo sekuru mudzimu wacho naudzokewewo ini ndimutse ndini kwemaridzi makadii kumutsa makauvhara nhasi unouyu anditi pane wani mwana akurwara saka zvoita zofamba sei anopora ava vanonda vako maberekesa uyu murume uyu ari kufamba nawo akakuwana mukomana arikuda kumurora but aiwa ingohula chete musiye so uyu angona ingohula chete musiye so saka ipapa makagara kudai so anditi masiya izvizvi kuti izvi ndozviri kunetsa mucha muri kuti vatitete vandu varoyi asi kana muri kubata tete kauroyi munoita sei zvinonetsa sei tete vazukuru vako vari kukubata uroyi unoita sei navo bosi ari kuti ndiwe asi chekutanga ndechekuti iwe mudzinzamo mune munhu akapararira imwe mungozi asi nhasi vana vakafamba kumaprofita vari kuudzira kuti chenjerai nemuchembere uye asina mazino uye ndiyo mutakati saka mutakati neuyu ngozi chitakati chii chokwadi sekuru ndasviba inine wana wasviba ndasviba wachinditi inini ndiri muroyi saka ndashinga kubuda kuuya kuno kuti kana uroyi wangu hwohuripo hubude pachena ko muroora nokuti muroora izvo makalimirana afare neve hatofare bosi vana vakapani chari kuwana kana mumba makandipindidzani nayeni ichokwadi inini vatete vavanyakutogara kwandakaita nditoda kuti vanyatobudza pachena kuti chii chaicho mwana wangu uyu musikana akangodona handizivi kuti kudona ikoko akakuvara gumbo racho rakaramba kupora uyu ane gumbo ndeupi ane gumbo ipa ndini sekure ndipandakatoenda maprofita ndakatobata tete ivava vabata tete kongozi ngozi aitere vere kuti ngozi yapfeka kaipapa kuti mese mudhuma nemisoro aiwa dai ngozi yacho ichigona kuuya zvayo ngaiuye itipatsanure tione kana ndiri muroyi aiwa ndibatiwe shuwa dzinza ringi rakanekera chino wani ngozi irimo mudzimu urimo mudzimu wacho saka tete ndimasunga mudzimu wedzinza alright ini ndinoti chakora handiti handishopere ndichikufundisirai ndoda kuti tifambe mushe mufare muzive
kana tete ali mthakati kana mzimu ulimo kana mhepo ilimo kana mukatotaura kuti mzimu wabuda sekuli chapona ndoti muubikire doro munokubudzira mese pano motolidza totokupa space yekuti mulidzire mzimu yenyu pano azvisizo zvinotibvisa pachichawa azviso zvinotibvisa paislamu chivanhu chenyu kana chichikuchengetai chikuchengetei ngozi ingakuchengeta baba ngozi munogona kuiripa asikana budi ngozi munogona kuiripa kana yauya kwaikalambira mchifuwa iyo ngozi ikatsindika mzimu mhepo kana zvese zvikatsindika alhamdulillah tiri kutokumbira wasekuru kuti dai tichigona ngozi ngaiuye itijekesere tizive kuti chii chairi kuda kana iri mhosva inouya pamunhu toripa yengozi kweyeuroyi wako yeuroyi wako inozotera mumashure tanzwa chokwadi nemhepo iyoyo kuti ndine here shuwa muroyi kana kuti ingozi zvitere mumashure vana singarore vana nezvironda makumbo achiti akubatewe kumaprofita ko ndini muprofita wacho handini muprofita akakubata kumuziva alhamdulillah saka tiri munomu tiri kuda kuti tifambe nedare inini handizive kudzinza kwedu isusu tinoshandisa dhubha ubani asi madzinza yenyu mimi munoshandisachi buti hande saka munomu kana mudzimu uripo kana ngozi iripo inini mwana nezuro hamuna kumona mwana we adi mamuli pana pamuchimirira kumarobadiwa makamona mwana akaita se apa yakatitapata achidzokera akagata sei haana kubuda paTV ka imi mukadaiwa nhasi sekulu atirege totodzokera chete ngaabude mzimuwo kana ngozi iyo ngaiuye ini ndege ndingokumbira ko ndewangu iri mzimu wacho kana ngozi yacho ndeyangu ndikutokumbirawo kuti ziuye vakumbira iuye sekulu kana ndiri muroyi zvibude pachena kana iri ngozi iri kudaro mumusha zvobuda pachena eya takatosunungurane nekuti tete takatovamaka zvokuti wakavamaka ka aiwa zita rekuti muroyi achengetewe titsaingira ikoko tukisa mbiyana munofemba mumwe nemwe achitaura zvekumwoyo kwake toda kuti mzimu ubude kana ngozi yacho iuye ngozi ndiyo singanese pandichapedza kutenderera sekuru pane chinhu chakurisa panjolole nini Sabira ni pai. Ziranyita yanita nawe. Okay. Moja ndadimika ngoma ndo. Makamfekedzere pakutisa kacho. Akapfeka. Kera. Ngoma ndo ndwaye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الله أكبر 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 wakawandisa kavanhu vacho sodere kukamera ikubudisei musafa kuti ngoma robert babuda pakamera yamiraka muchiteketera baba musangobata kuteka munotaura pasi muchiisa pasi tauya pano itai munhu wese tauya pano kuzoziva chokwadi kuti zviri kubva kupi kana iri mhepo yedzinza tinoikumbira isvike mudare muno machapora tizive chakanaka nechakaipa kana dziri mhepo tizive kuti ndiani wonzeresi kana iri mweya nemadzinza kana mweya wasakarurama tinoda kuti uye pamberi pedu tizive tese kuti zvinobva kupi eya Allahu akbar Allahu akbar
Ndauya sekuru. Ndakaura iwa mzuzu. Ndiwe yani? Ndakafira mudzinza iri. Ndiwe yani? Ndiri Gilbert. Gilbert wokupi? Gilbert. Wokupi Gilbert? Wokumozambique. Uchida chi mudzinza umu? Ndakati wazimushandi. Uchinzi uite sei? Ndichishanda mumusha umu. Uchinzi uite sei? Ndichifudza mombe. Zvino? Hawana kundipa muripo wangu. Muripo wacho ndowei? Upfume yangu yandaishandira mumusha umu. Akati ite sei? Wakanditi waindichengetera pfume yangu asati ndauzopuwa. Nani? Nowarudziwo huu. Saka iko zvino zvinhasi uno vanhu vachavapo toita sei? Ndosaka ndauya kuti ndiotaurire wandiripe. Saka vanokulipa chirudzii ivo vasipo, nokuti varipo vana nhasi uno uyu varipo vana vanokulipa chirudzii. Sezvo wauya noziisa vakuru wavo kuti ini ndoda kuripiwa, muripo wangu ndiwo wandiri kuda murudziwo. Baba ndimi munoziva Gilbert? Munomuziva? Ndomuziva. Tete? Ndinomuziva. Zvino Gilbert tichitaura navo unzwe kuti unodei kwavari. Ini handikuzive kai. Chokwadi asekuru. Zvino taura imi zvayanzi Gilbert akafira mudzinza rekwenyu. Saka iwe uri kuitei Gilbert mukati memhuri umu? Chinangwa chako ndechei mukati medzinza iri? Ini ndiri kubata vanasikana vese kuti vasarooriwe. Vanasikana vese varooriwe, vanakomana vese kana wakaita dzimba dzinotoparara. Ko pamukomana wagarire ukudei? Ndiri kuda kuti ini ndipuwe pfuma yangu. Manje inopiwa hali pfuma yangu yogosi yolo kuMozambique. Wandotopuwa nzira naasekuru vanofamba sekuti vasvike kuti wandiripe. Iro kadare tete renyu iri muri kutiziva? Ndiwo maita kuti anzi mumusha menyu takudza kuti musha menyu mune zvirimo. Saka zvirimo zvacho ndizvo Gilbert uyu akafira kumusha kwenyu, abereki venyu akatadza kuripa. Zvino madzitateguru yavanzi vairipa gore negore vakakupa uripwa hwako wewe. Kosei uchirimo nanhasi? Kwete, hawana chavakandipa. Ko vaikuita sei? Kuti nhasi uzotaura kuti hauna kuripwa, vaikuita sei? Vaingoti vachandipa pfuma yangu, vaingoti vachangondipa pfuma yangu, saka hawana chavakawasa kungondipa. Ko saka nhasi unozva wakati iwe uchapiwa pfuma, ko vanasikana uri kuitei navo? Vanasikana ndikutoti dzimba dzavo dziparare. Dzikaparara uchawana chii? Iwe kuda kuripwa? Ndikuda kuripwa nomukadzi. Ndandiripe nomukadzi. Uda mukadzi futi? Ndikuda mukadzi nepfuma yangu. Ndiro wasunungure rudziwo. Kana pasina izvozvo, njapai. Njapai? Njapai. Mukunzwa baba iyo? Chikumbirisai ndimi munoziva tete? Dare. Zvino pamusoro pedare iroro pari kubuda nhau yekuti iwewe hausi uri kutaura kuti uda kuripwa, unoripwei chiiko? Ndikuda mombe 5. Zvinobva kunani baba kuti basa rakapera? Ndosaka ndaya kuti ndiwataurire kuti inini ndikuda muripo wangu. Kana pasina izvozvo, hapana mwana anorooriwa, hapana chavanoita, haunganangani zvavo uroi kana kuita sei. Ndotenda kuti asekuru maita basa vanhu vangu vanoita kutenderera vachinyeperwa kwese kwavaienda ndisingakwanisi kubudisiwa. Ndotenda kuti wauya hapana asekuru kuti mukwanise kuvabudira pachena ngozi ndibude ndiwataurire zvavakandiita. Handizvo here kuti makafamba kakawanda muchitadza kundibudisiwa ndibude. Muchinangana zvenyu uroi pakati penyu. Ndichingobvi ndini muroi ndiri kubata vanasikana kusaroorwa, vanakomana dzimba kuparara, kushaya mabasa, zviri kunzi ndini. Ndikutotenda kuti mai auna asekuru. Dai zvisizomengesemenge muchipera. Saka tete zvingozima musingazvizivewo.
Ini ndakambozvinzwa asi ndaizvitaura hapana paindidaira ndikuti kandanga ndiri kunzika ini ndini muroi aizodaira kuti nditi inini ingozi aizobvuma ndiyani. Tete tinoona mukuru chokwadi vana vangoparara here iye zvinezvi tichatarisira kuti tichaona mukuwasha kuti tichaona muroora chokwadi zvinokufadza here makanyarara yenyu. Ndaitaura asi maizvibvuma here imi muchindinanga uroi manga muchizvibvuma here? Tete hakusi kuda kwedu isusu taikubata yangu taifamba isi hakusi kuda kwedu tete. Saka ndizvozvo maida kuti ndiite izvozvo. Saka nhasi uno tete hatisati tachenesa kuti makanaka nokuti mukati mainditi ndiri muroi nanhasi muchiri muroi tete. Pana patakagara panapa hatisati akukuchenesai dare rekudzinza kwenyu ndo riri kutaura iri kuti Sawira uyu ari kuda chi ari kuda kulipa mombe 5 mumuri menyu. So mumuri macho ndikatarisa mombe ziri kudiwa nemuridzi ndiri kumushaya. Pamusoro pezvozvo uyu atizanzi Gilbert auda mukadzi. Zvino manje naiwe Gilbert vakadzi uri kuda vese vakambopinda mudzimba uchada mukadzi upi apa pasina nokuti vakadzesa adoloriwa akandozvara akazvariswa akadzoka. Saka unobaita sei iwe Gilbert? Ndikutora mhandara sati yaziva murume. Oh. Unaere mhandara naye sekuru? Ndisina mhandara. Ko manje anzi mhandara vachisinaka vasara ndivo vatogondorera kana. Ende kunyangwe iripo mutemo wenyika yena hauchabvumira izvo kuti mwanasikana anonoripiswa ngozi. Poitwa sei chimwe chingabvisi nokuti ukaramba wakati oda mhandara yacho baba ivava nemhuri yavo yese rikuenda kujeri. Pofambiswa sei dzimwe mombe pamusoro poshanu zvandataura. Totonzwa kwamuri kuti muri kuedzera ngani chiitaiti dziite sere komadi kutibvisirawo imwe chete zvitirerukirawo kutsvaga nekuti hakuna chiriyo baba. Mekenge musina kundiripa pasina kuya pana sekuru. Mekenge musina kundiripa paisapa. Kwanditi wasina kukuripa wacho wese wakapera kupana. Asina sikuya kunenge wapenyu kuti ndikuda ndopfuma yandiri kuda kuti mundiripe. Saka tiri kuchema isusu wacho wapenyu kuti tiri kubvuma mhosva tinokuripa asi tirerutsirowo pamumbesere dzatiti wandirei hatina pachatinacho ichi. Ko manje Gilbert ko kumusha kwako ndekupi kokuti tinange nokuti mombe dzikawanika idzi tinodzisa pa iwe zvinoenda nadzo kuna ani? Nzvimbo yacho ndeivi kuMozambique yakakura iyi. Tofamba sei mudzinza rekwaani sabhuku ndiani bhuku lipi? Munotidaidza kana achinge waunganidza pfuma iyi ndowatungamirira kuenda wachinondiripa. Mukunzwa baba? Tukupanza. Anza chakutungamirira ega nemosha. Tukupanza. Ko zvino Gilbert wakandogara mapendekete memujaya uyu wobva kuno kwawatungamirira ukaenda ukandolipwa iwe uchasala here kumusha kwenyu nokuti mhuri yatambura newe iwe wakagara walipwa kumusha iko kuMozambique kwenyu ikoko uchabuda here pamujaya uyu nokuti pamujaya uyu paibuda matare. Zvino matare yayo hatichaziva kuti akasusukidzwa kusvika papi. Kana wachinge wandiripa ndinenge ndakuzorora mukati murudzo chandawirira ndiri kuda kuti wandipe muripo wangu. Ndiri ngoziro baba. Chanetsa ngozi iri kuda kulipwa iri kuda zvayo anzi kuda mapengani sere ndo sere ndochi alhamdulillah ini mundiregerere nechitobvunza tete manzwa here dare rimwe rabuda anzi Gilbert ndiye akabata kunongedzana kwenyu kanzimbo mirai iye ndiye akabata pane vanasikana ari kuda kulipa ngozi yakaparwa nemadziteteguru enyu kana kuti ana baba venyu vachitora vashandi vachifundisa mombe musingade kubhadhara vanhu. Nhasi uchenjeri wechisezuru wapera kumondolo. Mombe sere dziri kudiwa kuMozambique handisiyo kuti dzinza racho muchanoona ririkwe here kana kuti kuna vazukuru kana kuti kuna ani marinzwa irero. Zvino toita sei Gilbert uyu? Aiwa mashoko yako tayanzwa. Inini handizive ndingakuti Sawira
nokuti wakafira mudzinza risiri rako savira. Saka regai tichiti upete matambo nokuti wavataurira mune mibvunzo futi here vedzinza. Haana kubuda pavana akabata nokuti haana kulipwa. Angatipiwe here nguva yakati rebei kuti titsvake. Kureba kwenguva yenyu ndo kureba kwenguva yekusawanika kwevana. Uchenjeri iwoyo ndo kumabhazuva wokuti munokumbira nguva yakareba vana achitambura. Kona igiribhati vakana zvishoma unovakwanisa kuayamura. Ndovaunganidze muripo wangu kwani. Ibashashika yamatire kutsira kuti hatina chatinacho. Madzitiri kulenyanga kapfuma nekuromba ka chinhasi unoona izvo egati mubatseki bhata hanzi wataura alhamdulillah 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 rabbil alamin Zambega. Ndiyo rekutanga kaira sego. Yete vachena here kuti mahamjasi munoi. Vachena here tekanota asati vachena. Ndati vachena here tekanota asati vachena. Eh? Ayo akamwara mwire vana tete. Kuwadziwa. Abana tete. Ayo vaipomira kuchema. Ukane kuna mzanzi kuchema. Unotochinja makate. Kuchinja makate. Ipomira kuchema izvozvo. Kana vakuchema maura ndisoso. Ipomira kuchema. Teta ndiri mukusunga vana. Ate pimwe. Ugaje bate pimwe. Ndakuona kuti chii. Asi ndiri mukusunga vana. Ndozviziva vanhu munomusika ndekeni. Kana muri uroi. Sembapichana pichani. Musapembestereki. Asina chahanacho baba hapana chinobuda. Teta tichakubatisai bute. Kubatisai tsvimbo iyoyo. Tione nemi kuti tifambe nemi. Inobata so. Kau kama wawa na. Shumba ukupi? Ukude. Wainge yapa. Wainga muri yako ichisungira ulipo. Ongolo kupi pesa.
Wakasipiwa nani? Ndiye ika hanzvadzi yako iripo. Ndiye mwana wako ndiye hanzvadzi yako. Kana chimunongedza ulo munongedze ndiwe tizive kuti chii chiri kunetsa. Shumba. Shumba. Svikai zvakanaka titange takunzwai Shumba kuti muri ani. Munobva kupi Shumba? Kwambaira. Uchidai pamwere iyi? Udaida sei? Uda kuvhumbamira? Ko zvino manje uchavhumbamira sei mukati memusha Shumba makapara mhosva makasiya mhosva pamwere dzekutambura? Anotengaidza ndiani? Ko nhasi uno pari kubuda kuti hanzi mwanasikana wako akasiya para ari kupara mhosva ashanjira vana checha. Zvinoitwa sei? Ndidana kuti ndiuye ndane makore ndiri musango ndamwere dzangu dzakasiya zvese zvaita kubika madoro vachienda kuvachena saka ndinotokutendeisa uira chichibatsira mhuri yangu. Ndinobatsira nei? Kumbira kuti uibatsire zvese ndakuzvisiya mumaoko ako inoisa uira. Ko zvino imi Shumba mauya mukatanga kutekaidza. Ini handina kuziva kuti munopfeka nhumbi dzipi kani. Kana mwere dzokuti dzikudanei dzinokudana chirudzii. Nokuti dzinza remusha dzimu kana rasvika rikati ndini Shumba rinotaura kuti ndinobva kupi ndinonwei rinodei. Zvino dzimu rikangosvika nokungotura matare raakungotekaidza toziva kuti iwe Shumba ndo magarira waita here kuti ukapinda musha mevanhu haukwazise. Wakasiya ukandirasira kure ndakapatikana mumwoyo mangu ndiri kudzungaira ndiri musango. Mukunzwa baba darero hanzi havachisina unhu hwakakwana because makavasiya musango mukapinda zvemaida. Saka nhasi uno nhai Shumba roitwa sei dare iri? Ndakutokumbireisa uira kuti muchitorotekaidza kuti mhuri yangu ikwane kurarama kapinda mudzimba varipo uripo rudiwa kuti ndikwanisa kufamba zvakanaka. Zvinongozi vanosvika here vana ava? Dunhu rakaparirwa mhosva kwakabva muchindarume kurefu vanowana here pfuma yekundosvikako? Nhasi unotarirawo kuti kubva pamwanasikana kusvika pahomwe yawagara handina kuzva kuti ndomaurura kugara here baba kana kuti wangotekaira kuti ungosunzurira mbijana zvishoma. Handina kuziva ini. Ndipo pandakagara kare asi wakandirasa ndiri musango vachienda kuvachena ndiri kudzungaira ndikutambura asi ndinotokuti ndaiwisa uira nokuti ndiwaite kuti ndiuye ndikuzora nhasi. Ko zvinodai panzi palipwe uyu mumwe ari kuhwara neurwere ndiwe mutidzi wemhuri wati uda kuvhumbamira. Unovhumbamira sei naiwe Shumba uchisiya vana chidyiwa nemapeta aya? Ndanga ndakatsikirirwa nemhosva dzakaparwa idzi saka ndaiuya sei usingakwanisi kuripa uripo wacho ndanga ndakatsipikwa usingakwanisi kubuda. Ko iye anyanya kuromba mukati memhuri umwe ari kutsipika kuti matara yasasumudzirwe ndiye aniko? Kune vakuru varipo ndo vakabata-bata vakaromba kuromba. Ndiro baba iro atete? Hamusati machenurwa tete? Hanzi vakuru makabata? Vakuru vari pedyo zviri kati vakaenda. Varipo bapi? Iro kadare tete mukurinzwa. Ziva akaromba wacho ari kubata-bata zviri nani muzvitaure azika. Ko tete pane kutaura kuchadarika. Hanzi varipo pano vashanji. Ndakuenda kuvachena ndivakabata-bata. Iro kababa iro? Poitwa sei? Poitwa sei hanzi makaenda kunotsvaga machechi muchiti muhwande imi makaita ushereketwa hwenyu nhasi unokupandukira vana. Dare raibata vana chete raibata hanzvadzi chete anoita chechi ndianiko? Ndima mai mukuchema imi muchiziva kudare renyu? Aiwa ini ndinongoenda kuchechi ndokwavanga vakuteverawo baba.
dare lenyu zvaliri hombe chairo kunakiza kudai zvokuti vakabata handizozivi vanhu rume vanoita zvinhu zvavo kusango uko havazoivodudza musha avataure kwamuri havataure inde anchitonetsekawo saka bataiti chati ngozi ndio yavata musha ngozi haina kubata yega maibatsira handiri mukuzoona manje zvamuri kuita mumurimomo hanzi varipo pano handiri ndoshimba wenye munotaura mukati mdzimu ukabudikira mukati memhuru unozotifumura ndomarasira muri kuita muchienda kumachechi mukati midzimu haite wallahi mdzimu haise kugarika nayo ngaubve mdzimu uyu tiri kuda zvaizvo chaizvo zvokuti isusu tidzipasta tigere miparavara isusu tichichembera asi hadzichembere isusu tikatasa mbuya iyi nevana ava dzachachembere vana ava alhamdulillah zvino isusu sawira hatina kawanda tatiregai tingokupa mwaka mudiki kuti ugone kuzouya nekutekaidza kuti wati wazosunungura vazukuru vako ndichangokukumbira kuti urambe uchidzoka usavarega vakadaro mwari ngaakuvhurire kubva nhasi urambe uchiuya usarege kuuya kana wakabatirwa chakaipa kubva nhasi ndatirega ndikume makwekwe aya ubude musango mauri uye pedo nevazukuru vako nemwere dzako kushanja kwakaita zvipwere zvako ndiwe unoziva kuti uchabvisa sei alhamdulillah rabbil alamin rahman rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم alhamdulillah ndinotenda Allah subhanahu wa ta'ala ndinofunga kuti dare racho rinenge richatora makore kana ndisingatadzi ndizvo baba muri ndenyu kai muri ndenyu naye mai tete muri ndenyu anditi ndinofara vanhu vacho makangwara apano wandaona anoratidza kuti akapusa kana uchitiza mhosva unotiza mhosva ulipo mwana wako achifa kana kuti muzukuru wako achitambura mubereki ulipo kuchenjera kwokuti munhu anogara muZimbabwe vanhu vekumondoro akangwara ndozviziva saka alhamdulillah dare renyu ndomanzwa kune dare baba lamuchafanira kugara pasi nevana venyu mai nyange muri muroora mugare pamwe chete nevana venyu kunongedzana mombomira mutange maunganidza nokuti uyu mukamunongedza akataramuka vana vake kana aida kumubatsira ngozi yake hakubatsiri saka chekutanga tangai maunganidza chinhu zvengozi munoripa mukatadza kuripa mhosva idzizi avasikana achafira nsango mumwe muchadza tachekewa mumwe muchadza aita accident ngozi inotora ropa nokuti madziteguru enyu akabvuma kuti isu tinogara nemushandi vashandi vamaiti tichapa mbudzi kana mombe kudhara madziteguru enyu vakakuparirai hazvinoti ngozi makauraya asi ngozi munhu akafira mumusha menyu musina kumupa zvinhu zvakashandira zvakaoma saka nhasi uno dzimu rakauya kana kanzi ndakauya kare ndaifanira kuti ndiri kubatsire kana kurarama asi nekuda kwokuti imimi nhasi uno imimi kunopiwa tumabhotoro twamuri kuzora twamuri kuita sei muchiti muonekerewo muite kapanga kopolwa magadhi kapanga kuti pakampani izvo ndezvenyu asi nhasi unoyu amai musacheme anzi pachizesu anzi ndomenze haichemiwe alright very good ndachitaura ndakachinzwa chisumo icho nezuro ndomene haichemedze saka ichi chisakuchemedzei ndisichemumuri urombo uri mumuri menyu ngozi iri mumuri menyu saka mugare pasi chekutanga kulipa ngozi alhamdulillah rabbil alamin amin saka ini naiwa ndoti ini pango papa alhamdulillah amene pamwe ngoma robe ane kuzokuvunza no andina ala tatende